muri yeZimbabwe apa pane chichangopinda apa tinoda kuti wiki Uchivhayo aiwa ochizoexposiwa wiki Uchivhayo ochizofumurwa zvese pachena manje ochingosara pamhene muri yeZimbabwe hazvina kumira mushe noda kuti tonza kuti wiki Uchivhayo aiwa ochipiwa tenda yeZimbabwe Electoral Commission sanamira mashoko abuda sekunyogwa kwaitiwa anoti pa subscribe like wotina on the bell icon noti panyogwa wachinzi just in tona kuti panyogwa wachinzi it is alleged that wiki Uchivhayo fraudulently changed the contract between South African company Rainform and the Better Brands Pedzisai Scott Sakupanya entity for the $40 million US Zec tender. Say Wikino is now feasting on the $40 million US tender while keeping at bay his partners Mike Chibombe and Moses Mpofu after running away with the loot. Tikuona kuti ndozviri kubuda pana vazhinji aiwa wiki Uchivhayo anopiwa tenda aiwa yekurana the Zimbabwe Electoral Commission Zec tender. Muri Zimbabwe hazvina kutombomira mushe tatida kana mbokomenta zvakawanda kuti mumbotudza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechichangoburwa ichi pane chichangopinda kuti wiki Uchivhayo onzi opiwa tenda yekuZec. Aiwa muri Zimbabwe chipotidza mafungiro enyu pamusoro penyaya iyi inawo aiwa yatinoona kuti aiwa ZANU-PF yakungoita zvainoda. Kune comment section medu kuti mafungiro enyu kusangana no subscribe like chinotina on the bell icon.